Nyaya iya yekuratidzira kana kuti yekudemonstrata yopindirwa neavo vanoita basa rechiuto kana kuti masoja. Kusangana zvekare kwatiri kuita panyaya version apo patinokupai nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. Mumazuva mashoma adarika ayo pane mupurisa akabuda akabata chibhodhi chakanyorwa kunzi protesters are not criminals. Ende nyaya iyoyo yakavhundutsa vanhu vakawanda, vamwe vachitaura kuti kana ari mupurisa iyeye atotanga kutsvagwa nekuti vanozivikanwa kuti achingaita izvozvo achange ave panguva yakaoma yekudzingwa basa, kusanganiswa nekuitwa mapunishment nezvakasiyana siyana, nekuti anga aonekwa achidemonstrata akabata kaplacard ako kabhodhi kaanga achitaura nyaya iyoyo. So iko zvino tiri kuzoona nyaya iya yasvika pakuchinja maitiro ayo eyakuitwa. Tava kuona pane mumwe futi abuda akabata chiplacard chihombe changa chakanyorwa nemighty marker, uyo muuto akanyora kuti Zimbabwean lives matters. Mwe akati abva aendera mberi akati, "Fellow soldiers, let's uphold the supreme law of Zimbabwe. We must protect Zimbabwean citizens, not a few corrupt. Zimbabwe is for us all." Ndo mashoko anga akanyorwa ipapo, kureva kuti ngatichengetedzei vana vemuZimbabwe, kwete kuchengetedza avo vanhu vashoma shoma vanoda kuita zveudzvanyiriri nezveuori. Ndo mashoko anga akanyorwa ipapo. Zvinhu izvo mashoko ari kubuda kupfurikidza nenyaya dziri kutarisirwa, dziri kungobuda dzichitaurwa, nyaya dzekuitwa kweratidziro kana kuti mademonstrations ayo akatarisana nekunzi anokwanisa kungoitwa, asi asiri kunzivikanwa kuti mademonstrations iwayo ari kugadzirirwa kuda kuitwa nani chaizvo chaizvo, nekuti vazhinji iko zvino vatori mumajeri nenyaya yekuti hapasi kuzivikanwa kuti ndanani vari kumaronga mademonstrations iwayo. So asi vana veZimbabwe vari kungobuda vachichividzira chividzirana nehurumende iyoyo kuti tiri kuda kuratidzira musi wa17 August. Ndo pari kunzi tinoda kuratidzira tichizvivharisa. Ende mumazuvawo iwaya mashomanana adarika, tiri kuona zvekare mota dzemauto dzanga dzichingotenderera munzvimbo yeHarare pakangosiyana siyana, kusanganisira zvimwe zvakaitika nezuro, mauto akaonekwa ayo achitenderera zvekare munzvimbo yekuWadzana vachifamba nemota dzavo dzechiuto idzodzo. Vamwewo vari kuti inova mucherechedzo kana kuti isign yekuratidza kuti vanhu vari kunzi vagare kudzimba zvamuchose, vasazame kana kuti vasaedze kuda kuratidzira, nekuti vakada kuratidzira vanokwanisa kuzosangana nekurohwa nemauto iwayo. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutenderedzwa, nhau dziri kutaudzwa nevanhu veruzhinji vakawanda muZimbabwe iko zvino, nekuti nyaya yehombe iripo ndeyekuti pari kuda kuitwa musangano weSADC summit. So ndiwo uri kutaurwa kunzi havasi kuda kunge vachikanganiswa ivo vanhu veZANU PF kuti vange vachiita izvozvo, kureva kuti vaMnangagwa nehurumende yavo havasi kuda kunyadziswa nemaZimbabweans pamberi pevaenzi avo, mapresident, mahead of states vari kupinda muZimbabwe. Nezuro kwakatopinda vatatu vese vakatouya kunoatenda musangano iwoyo weSADC summit. Saka ndipo pari kunzi vanhu kana muchida zvekuratidzira maifanirwa kunge makazviita kumashure, iko zvino hazvigoneke kuti munge muchiita izvozvo. Endewo pakafambawo zvekare shoko rakatenderera kuzhinji pachinzi mapurisa aingosangana netsamba idzo dzaingotaura kuti zvoni tichange tichiratidzira mazuva iwayo zvekare pari kunzi pari kuda kuitwa musangano iwoyo weSADC, ndo painzi tichange tichiratidzira. Itsamba dzaingopinda pinda dzichisangana neavo mumahofisi akasiyana siyana emapurisa. Saka iko zvino manje vanhu vapedza kuchikidzirwa, ndipo pari kuzoonekwa pakabuda mumwe mupurisa akabata achiti protesters are not criminals. Iko zvino pakubudawo futi uyo musoja achiti ngatichengetedzei vanhu veZimbabwe, kwete kuda kuchengetedza avo vari kuita zveuori vashoma shoma nana. Ndo nyaya yacho iripo muri yeZimbabwe, nyaya iri kuitika, nyaya dziri kutenderera muZimbabwe iko zvino sekutaura kwandiri kuzviita. So kana uchingotanga kusvika panapa panyaya version, patinokupakururai nhau nezvakasiyana siyana, zvakakosha kuti usubscribe, wosiya walaika kuitira kuti mangwana Toramba tichidzoka tichizivisana, tichikuudzai zvimwe zvezvinhu zvese zvinenge zvichiitika munyika yenyu yeZimbabwe.